saka pakauya sei pati kuzonzwa kuti munde muchinzi Kevha ari kunzi inomoded kuno kwakazoya sei mumitumbu muzese mune munagadhi muzeso zvokuti munhu akanza pondwa pana atadze kuchema Kevha asi mwana mudiki kana huku cheo chitoikura inopupa wani aitadza kuchema zvine kana gadhi ungatadze kumunzwa munhirinini zvakatinetsa zvokuti maitikiro azvo zvakaita takabva taona chiri chiratidzo chekuti vanhu vakati rega tigare tanoripota polisi tiri kutsvaga munhu vachida kuzowana mabuditsiro ekuti vamurase kuti akaonekwa mangwana zvongonzi akatsvagwa nezuro takaisa ripoti tiri kutsvaga munhu vanhu veukama ukati no uyo ungachema zvemota ko wedu mwana akafa ndopakabva tanga noisi polisi yanzi ikatombotiza panasha achirohwawo n'anga yake ichirohwawo ndobva wambotiza. Tiri kuenderera zvakare nenyaya yerufu rwaKevin. Muchikamu chapfuura takataura nasisi waKevin. Iko zvino izvi tava kutaura nevanhu vaishanda naKelvin avo vari kutokatyamarara kuti zviri kunzi Kelvin aishayikwa. Imimi maishanda naKelvin tingade kuzivawo kuti imimi musi waashayikwa nemusi waazoonekwa vakanga muripo here chii chamakanzwa uye kuona? Isusu takauya iri Sunday makuseni tichiuya kubasa kwebasa patakaita makuseni tikatopfuura napo pataiva tagara patinogara mazuzi tichiita zvazvinoita takagara ipapo pane munhu akauya achibva aida kuti awira but boys pane munhu akarara apa asi munhu iye kurara kwakaita anenge akafa tikati munhu akaita sei kunzi achinge chigunduru ati zvigundu ndomarara zvigundu notorara kunge chakafa poanga wakadhakwa takapfuta mbanyedzedza taipota tapedza kudaro tati asinomboona munhu anonzi akarara papi ndipo tiri kusvika tikuona panasi ndiKevin akamuziva anonzi Panashi ndakati ko une Kevin ndokarara wakadai sokudhakwa rudzi pakanobata pakambani pakabvasumuka nhonzi dzakabuda pamuromo asi tikati ko apinda sei apa vatatotsvaga kuti apinda sei pakati apa takatenderera pataenda nekumberi uko tatadzoka kuti mumashure tsvaga kuti munhu apinda nepapi asi takaona isu takaona ane ropa pamuromo nepamhuno asi anga tanga rakagurota rakagwamba ndiKevhiko panguva yedu ndiKevhika ndipakanzi matidaidzei murungu wacho nobodza ainzi akarasi akamushaya murungu akuti anzi akashaya munhu tikati anzi akashaya munhu akamushaya nguvai tikanzi ari kuti akafunirwa iye kumamheno kuma5 here kana kuma4 achinzi shopu yako ikavhurika Kevhi hakochi kushopu dzashandira pa4 Kevhi hako kushopu ko Kevhi paakafonirwa ko Kevhi anga asina foni here unzi aiwa foni yake inga iriko kushopu nemukadzi wake inga irizochajisa inga iriko kushopu inga iriko kushopu kwakanoripota ndiani munzi Kevhi ashayikwa because Kevhi semunhu wapolisi azomusei chakapa yamuna nemari mazona saka napolisi inzi yamusungirawo kuti hanzi takanoripota chichiti pamwe abatwa achiputa mbanje handiri aiwa asi Kevhi ane mari ka nyangobatwa achiputa mbanje hapana pangatedze kubhadhara kuti ndasungwa kubhadhara faini kuti asungirwa ichi zotanga zonzi Kevhi atozotsvagwa kupolisi shopu isati yavharwa asi achinja zvinhu zvake zvisanazvo saka izotsvagwa nguva yekuti Kevhi titi Kevhi so ashayikwa zvokuti atoenga pamwe asapulaya chinhu hakuna robert pamwe asapulaya chinhu because munhu chimunhu angani mushopu anomhanya kuisa neindoko achitengesa zvinhu achidzoka mushopu kana zvinzi ashayikwa hapana kuti ashayikwa aenda kure saka pakauya sei pati kuzonzwa kuti munde muchinzi Kevhi ari kunzi inomoded kuno kwakazoya sei mumitumbu hapana akapindura saka mumisi akangorwadziwa ndiKevhi tashanda naye achiuya makuseni achiita zvinhu zvake kule muzaya ndasikatozoita mai Kevhi anotoera mhovha ndokule wacho nongotori kule wekuti iye aizivawo ndoera mhovha saka nditi sekuru muzaya kubva niturasa kwake aita sei zviswagiro ndito muzaya rokira musoro aendakirwa musoro sekuru handambotimbosiya zvichireva kuti imimiwo mukukahadzika kuti akapinda sei patondoshandira panapa patoshandira tinesunuka apapo zvoti totobva pasunuka panotone gadhi rati pasunuka pedu kusunuka iri muzairi pagomo kapa kuno masoichi muzese mune munagadhi muzeso zvoti munhu akanza pondwa pana atadze kuchema Kevhi asi mwana mudiki kana huku cheo chitoikura inopupa wani aitadza kuchema zvine kana gadhi ungatadze kumunzwa munhirinini umuzese iri muzeso muna gadhi chaichai muzeso pa40 pana gadhi vanoshanda Kevhi pacho saka muda kuti kudii pamusoro perufu rufu rwaKevhi isusu harimuna kutimirira zvakanaka rwatirwadza because hatingati Kevhi afanomoded ari mumauswa kana kunzi kurwara dai akarwara akaenda mushopu anorara hake mushopu semunhu ari kurwara handiti hapana pangambouya kuzorara kuno ivo vane shopu padhuze apa kusikureka kuti angatadze unorara mushopu zvakatityisa izvi kana posi mutema yacho naizo yakatikyisa kuti ingati munhu shuwa afa nechando anga akarara pai musango aenda siye musango macho hapengeka Kevhi
nguva isanga asingarwari zvokuti taiti pamwe airwara pamwe angainotsvagwe pekuzora asi nyange akatsvagwe pekuzora hapana vangamboizorora kuno anozorora mushopu maishanga zvinotimirira zvakanaka ipapo zvakatirwadza because tinoshandira kuno tishande naye zvakanaka Kevhi hapana chatadzirana naye kana kuti anetsana nemunhu hapana kuti wambonzi wenzi Kevhi anetsana nemunhu hazviiti runyoro kupo rukunzi rukungotaurika nevanhu ruri kusvika here munzeve dzenyimi vanhu vari kutaura zvavakutaura kuti hai isusu hatina kumirwa zvakanaka nemunhu murungu wake anofanira kuziva because iye ari kutanga asipo asi ari kuti akazofonera kuti akauya asi kuti polisi kwaita kuti iye hazi rakaenda kuti kupolisi kwavanikwa nemumwe munhu apo ndipanetsa ipapo vanhu vaishanda naKelvin avo vari kutokatyamara kuti zviri kunzi Kelvin aishayikwa aigoshayikwa sei nekuti vakamuona ivo kuma6 nguva dzekunge vanhu vakutovhara mabasa hanzvadzi tauyawo kuno tiri mukagomo rekopi tanzwawo kunzi imimi muri munharaunda maishandira panharaunda apo pakaonekwa mutumbi waKelvin uye imimi maimuzivawo maishanda mese mungatitsanangurire zvakaitika zvichida musi waari kunzi akashayikwa nemusi waakazoonekwa. Takwanisa kutsanangura vachiti kuitika kwazvakaita vakabata munhu wese ende vanhu vakachamizika nazvo kuti munhu tatinaye nezuro kuma6 but mangwana acho namakuseni tinongomuka chinzi pane munhu akavara hatinonga takambotarisira kuti ndo zvichaitika pana Kevhi. Saka nedzimwe nyaya dzichitaurika pane mukomana akanoripota kupolisi asiri murungu wake achiti tiri kutsvaga mupana wedu watoshanda naye but ipa pasina vana ava munhu abva kuwanika. Saka polisi ikati izvoniwo vakutsvaga munhu 72 hours dzakwana kutsvaga mari umbodzoka basa sezvinhu zvake zviri mubasa. Ndikubatei muromo ipapo vakashaya Kevhi musi weSaturday vakazonoripota musi weSunday vachiti Saturday yachona iyoyo ndo yavakanoripota vakanoripota nguvai vachiti vamushaya nguvai. Munhu akaendonoripota akaenda kuma5 vanzi mimi muri mane wana muchishaya munhu but 72 hours dzakwana madi kumbomira pamwe pane zvaari kuita kana kuti madi kumbofona kumba kuti pamwe anogona kungaenda kumba ndobvanzi alright isi nyaya yako tiri kuitambira but time dzatotarisira zisati dzakwana chimbodzoka then kana time dzazokwana munozodzoka muchitaura kuti munhu uya tiri kuita sei tiri kumushaya hatisi kuramba kugadzira chichemo chako iyoyo kuti wauya uzoripota kuti ndokutsvaga mufanawo. Asiwo mukugarisana mukungogara inu tingati tashaya munhu kweawa totomhanya kumapurisa tiri kutsvaga munhu. Ndo zvinhu zvakatinetsawo isusu kuti mangwana acho pazvakazobuda tikati ko munhu anogona kuripota sei kupolisi kuti tiri kushaya munhu pasati patooneka na 2 days kana 3 days. Zvinhu zvakatinetsa zvokuti maitikira azvakaita takabva taona chiri chiratidzo chekuti vanhu vakati rega tigare tanoripota kupolisi tiri kutsvaga munhu vachida kuzova namaburitsiro ekuti vamurasi kuti akaonekwa mangwana zvongonzi akatsvagwa nezuro takaisa ripoti tiri kutsvaga munhu but time yekuripota kupolisi yanga isina kukwana. Sevanhu vari munharaunda yaishandira mukomana uyu pane here pamakambonzwa chonzi nai Kevhi ari kushayikwa ari kutsvagwa kana kuti vakambouya vachibvunza nai mambomuonawo here? Zvinhu izvi hapana akambozviudzwa wakamutsvaga iwo wari wega wachiti kufona asi kudira but mafoni anga ari mbasa foni yake nemukadzi wachona zvazviri mbasa hembe dzake dzaanopfeka achibva kumba osvika kubasa ochinja opfeka worksuit zvazviri mumbasa. Saka isusu hapana chatakambonzwa kuti anzi kuri kutsvagwa munhu takazongounzwawo mangwana kuti ndo maitikira zvakaita munhu akatsvagwa polisi ikatotaura kuti imi mamusina nidhi kuti munge muchitsvaga munhu time dzisati dzakwana. Zvazvava zvinhu zvakatinetsa patakazoona mutumbi waKevhi urapa nekuti ndakatosvika ubva mazvoma 11 ndopandakasvika Kevhi achangobva kuwanidza munhu akafa ndobva ndatokwidza achibva kumota kwangu ndichiuya anonzi akafa ndiani vanhu vanotarisa ndobva ndaona ari Kevhi ndikati ko chii chakaitika kuti zvinhu zvidai so. Ndopakatanga kuzobuda manje maripoti kuti vanhu vakanoripota kupolisi kati nyaya yenyu hatisi kuramba kuitambira but nyaya iri kuitika ndeyekuti maifanira kumirira time yekuti muzoripoti kuti kushaya munhu. Why makurumidza kutsvaga munhu?
pazvatinetsa. Ai akaenda kumapurisa kunotsvaga munhu ndiye murungu wake here kana kuti umwewo munhu? Aiwa, asi murungu wake ndeumwewo munhu wekuti anenge angoriwo shamwari yemurungu. Pakuwirirana kwavo nezvavanenge vachiita anenge ari mabhururu, but chakatinetsa ndechoti murungu ana kuenda kwakaenda bhururu kunoripota kupolisi, asiri murungu wacho unoda kushaya mushando wangu. Ndo patakanga onetseka napo kuti nyaya kana dzakamira so vane chekuita nemwana uyu. Maitikiro azvakaita, pane zviitikwa zvakaitika pamwana iye. Mwana atingati akauya kuzofira panapa, but ari kuratidza kuti munhu akatonzi akaurayirwa kwaakaurayirwa, akangonzi taunomurasa pabhesi rinenge richitengeswa manhiti. Mangwana zvika zvakuzobvunza unongonzi vakomana vaya vanozvita mbanje vaya ndo vari kuziva nekufa kwaKevin. Saka zvinhu zvakatotinetsa kuti kowai vari kuita zvinhu zvakadaro zvokuti vanoda kupomerawo mavanhu mhosva. Saka pakauyawo homicide ndo payakanoti ko iwe chii chiri kuitika kune murungu wachona. Murungu wacho akati anoti munokwanisa kutobvunza vakomana vemadrugs ndo vanogona kunge vachiziva, but kushopu kwake pakazi ndo shopu kwake kubva pashedzwa mukomana anotengesa panapa akati no ini ndotengesa zvishuwa, but inini mufano yanga asingachauya kuzotenga kwandiri nekuti mushopu mavo wanga wakutengesa. Anogona kuzotenga kwandiri here nini mushopu mavo muine zvinhu zvinodhaka zvavari kutengesa mushopu imomo. Ndo pakazovanika 50 mabhodhoro ebhrongo. Bvanzi ko izvi zvii ndobva ti iye ndiye uya nazvo kuti azoti mabhodhoro anenge amaemta akaateya. Pane chinobuda chinonzi sisomu kuti akateya dzikarara dzinobuda dzakaita sei dzakawanda, kanzi ndiye anenge achiuya nawo, but mushopu mavo imomo mundotengeswa madrugs. Homicide ndikati hatina chatiri kuziva isusu kuti kwatone mashopu anenge achitengeswa madrugs. Ndokubuda kwazvakazoita iwo wachionawo nemaonero waiita, wakanyorawo zvawakanyora paripoti iyo. Saka takazongoti isusu polisi payakazouya ndobva waita zvawakaita, vawapedza ndobva kuti anotokumbira kuti mutibatsire kutakura umwe. Ndopatakatakurawo Kevin tikamisa mukovhini, then polisi ndobvaenda nayo. Makakwanisa here imimi kuendawo kumusha kunoviga Kevin? Kumusha takatoenda iri Thursday ndo musi wakaendwa Kevin. Zvinhu zviri kunzi zvakawanikwa zvakadonha paguva, imimi makazviwitinesawo here zviri kunzi zvinhu zvakazoudonha kubva pano munhu akufungidzwa kuti in'anga nemurungu waKevin? Chakazoitika ndechekuti isusu tichienda kumusha kwana Kevin tangopfuura padomboshawa pashowground taakudzika gomo, ndo patakasangana nemukomana anonzi Panasha anova murungu wake achiuya kushowground. Tikati ko isi hatina madirection tofamba sei? Akati no inini kuti ndichaziva kuti muchafamba sei, ini ndatemerwa mota yangu saka ndinotomboenda kupolisi unotora polisi noti mota yangu enda sei yapo. Akati no iwe ungati umhomera zvepolisi, isusu kana vari kunotitema kana kuti kunotiuraya zvinano vanotiuraya tese, ngatidzokei tese. Akati anorega ndimbotsvaga mata yangu abuditswa mwerega mbotsvaga pressure, ndobva ndateira. Saka takazongokondinya savanhu vatoronga rwendo kuti kunoiga Kevin. Takafambawo nerodhi iyoyo tichibvunza kusvika taita sei tasvika kunhamo, tikasvika kuma2 bhodhi yenge isati yabudamo, tikasvika vanhu vari paspeech. Ndo patakazosvikawo mukomana wandandinaye ndobva asvika achipa speech akataurawo matauriro akaita nekuitika kwakaita zvinhu. Saka patakasvikawo isusu vakomana nana wakapa speech wakapedza, then vamwe vakomana vanga vachiteerawo wakazosvikawo vakomana nana wapedza pa speech. Ndobva tanzi vanoshanda naKevin chiuyai muonekane umwe wenyu. Ndo patakabva taenda pakicheni yana Kevin maanga akarara. Hama dzachona dzikataura nesu tikataurawo, pakambonzi no postmortem yadi kudzokorodzwa. Hama dzacho dzikabvuma dzikati hongu postmortem ngaita sei ngaidzokorodzwa, but nenyaya yekuti vanhu vakazoti tingada kuramba tichitenderedza mufi takumfanira kupa nguva yake yekuti aite sei azorore.
Saka wakazowirirana sekuru wacho akazotaura nasabhuku no hazvipo chimoti mungachingomire kana paine zvichaitika zvinongoitika hazvo mutumbi ngauite sei ngauzorora. Saka takava tanzi pinda imba, takapinda imba zvishoma makarara Kevin ndobva tanosimudza kofi tabuditsa panze. Tabuditsa panze shamwari yake akatombotaura no mukomana ari kuchema mumba kati hawo saba time taanobuditsa kofi ndichivhura Kevin takaona Kevin achibleedha ropa tikati no kutoona kuti body view wachiona zvinhu zvakadai so hazviiti wabereki tichambodzorerawo Kevin mumba takadzorera Kevin mumba zvishuwa shamwari yacho tikamba tauro tikati pukuta Kevin ropa ranga achibuda kuti vanhu vakwanise kumuona pabody view. Saka akapukutwa ropa rakaramba achibleedha tikati chitipai matishu tibloke ropa kuita kuti vanhu vasanyanye kuona kuti izvi zviri kuitika. Ndobva tazomisa matishu ropa rabva ramira ndobva tachibuditsa Kevin panze vanhu bva vaita body view ichienda mumakuwa akatononoka kuigwa. Kevin akanoigwa mapast 4. Saka mapast 4 ikoko panashe ndo murungu wake ndo paakanodzuka nokuti inini ndakazoti kurudzi yakusimuka pakadzika kofi vanhu vakufushira ndoteme ndakabva ndasimuka nyakuti rodhi dzachona dzakashata sandika ndifambe kwaita kwakachena. Saka tazosvika kunoku ndopa takazonzwa chinzi mukomana akazodzuka nepolisi nyange chinzi n'anga yake yange iripo nasekuru wacho wakasvika kumakuwa. Mukomana akati mimapwanya mota yangu saka mota yangu inini iri kufanira kugadzirwa. Then vanhu veukama wakati no uyo ungachema zvemota ko wedu mwana akafa ndopakabva patanga noizi. Polisi yanzi ikatombotiza panasha achirohwawo n'anga yake ichirohwawo ndobva wambotiza. Saka kuzotomira kwawakaita ndopatakanzwa kuti pakatiza n'anga iyeya ndisekuru waya ndopakadonha heti yaKevin nebhengo rake hadzi ndikaplastic kakaine rope ndomanzira takazoita ini ndandasimuka. Saka kuzototi noiziyo ipere kwayakaita panashe akazotoiswa cheni kuti muregedze musamuro inoti musunga ndokupera kwakazoita noiziyo. Saka kuzobvawo ipapapo kusvika izvezvi ndopa ndakapedzera ndangopedzera kunzwa zvokumusha. Chii chamunoda kutaura imimi pamusoro perufu rwaKevin? Tinonzwa vamwe vanoti zvoni vakafa vanonzwa kuri kuti imimi muri kumapiwa mukana wekuti mutaure naKevin pamusoro perufu rwake. Chii chamungade kutaura? Ini chanotaurawo naKevin munina wangu kana aine zvaanokwanisa kuita afambire nyaya dzake zvinhu zvibude pachena. Tiregedze kuti tirambe tichifungidzira vanhu. Kana kuri kufa kwaMwari haadi kuti zorora murugare but kana kuri kufa kwekuti vanhu venyama wapenyu Kevin ngaabata ake basi. Chinozorora inyama mweya ngausazorora. Uye vese vatataura navava vati havatendeseki kuti Kevin akafira kunoku. Vari kufunga kuti pane zvakaitika kwavari munhu vanhu vakazouya vakamukanda kunoku. Hanzvadzi tauyawo tanzwa isusu pachinzi Kevin ainzi ari kushayikwa masikati ese. Asi tazonzwa kunzi mimi muri kuti makatomuona nguva yainzi akashayika. Mungatitsanangurire kuti mimi makaona Kevin manguva. Chokwadi. Ini ndingangoti Kevin ubva zuva rese ndo randakaswera ndichimuona. Pandakapedzera kumuona ini dzadza kumapast 6. Past 6 ndichitotenga doro pabhia. Makamuona kupi? Apo pabottle store apo ndo paanga atora. Padhuze nepabasa pake? Padhuze nepabasa. Handiti mukorido vanimona pane kabottle store ako. Kabottle store tingobva pabottle patoti 1 2 yechi3 yechi4 ndo pabasa pake. Ini akatondimhoresa zvizvo. Hatoti mukoma matebvu boy rimuita sei. Rabo mafana kuita sei hanza chimodiitire kwawanda time hanza handozviziva. Ndo pandapedza kuti nani zvokuma past 6 ndomwadza ndapedza kumadoro ino. Zvokutondishamisa zvokutoti mutauri hanzi akazoshayikwa. Hai ndakatozongomuka zvinzi munhu akashayikwa kakafa. Zvokuti kushayikwa kwanhambogona. Zvokuti kana time dzamuri kutaura kuti hanzi matingwai. Vanhu vataitano vari kuti hanzi vanhu vaiti vaimutsvaga zvokuma3 kuma4 kuma5 vaisaoneka. Ma4 5 zviti. Kwezi inini ka ndikutaura kuti inini muti kubva kuma4 5 ndobva aitsvagwa. Inotaura kuti pato nefoto rainaro rikuma 2 6. Manzwisa. Kote zvokuti akatorwa foto ka achida
but munhu andimuona zvatuita tikamira panapa ndobva ndatichatorowo foto apa. Munhu akatotorwa foto angatoti pabasa pake iye ari mumbasa. Zvototi ndakatotora foto iro ndakatokuradzai kudai so pamotoona kuti uyu Kev uyu munhu akatomira stanzi kutotorwa foto akatodai so kuma26. Saka zvekuma4 zvamaakutaura izvo zvotondiconfuse kuti akazi ngashekwa nguva iko kuma24 iko kundo kuma26. Inini ndichizonzwa kunzi Kev ari kunzi aonekwa akashayika uye postmortem iri kuti munhu airwara uye chii chamungade kutaura pamusoro perufu wake? Inini handikutaura chokwadi ka zviri zvekuti zvepostmortem ka hanje ndainyatsofunga nje kuti togona kumboenda kana pechi2 because mishini yedu zvinogona kuitawo inogona kupodza. Handingati exactly kunyeba because inini ndikutaura zvemunhu kuti handina kubvira ndakamona kana takaundunda here zvoti ndingati nhasi ari kurwara zvoti tingati nguva yese yairwara zvoti tingatozonzi amunga akafa. Ipapo ndo pandopesanika postmortem mbichana kuti sitereka hangu mbichana pakuti mishini yedu ika inogona yatigarise mbichana zvichireva kuti mimi hamusi kutendeseka kuti munhu yakangofawo nekurwara. Aiwa ipapo ndo chokwadi chaizvo because inini ngomuka munhu hanzi akafa asiri mumba ende kwacho kwaari kunzi akafira hatandi arefti ikoko. Saka anozofa sei? Because kana munhu ainzi akanzi angoya ngofa apo kapo iye wacho asingagare ipapo zvodai kuri kunzi pamwe dai nditori ndini nditonzi ndakatofa apa zvaigona kutoita nani because ini ndogona kudai so nepapapa pamwe zvinoita nani but nguva idzodzo kuti ndataura chokwadi to be honest kunongwa kuna munhu anofamba zvoma7 uku 7-8 kashoma. Namba zhinji yedu isuka munhu wese achanda murodhi andongozwa kuti 6-7 takutodzika kudarika 7 chibva kwako zviti. Saka ndinotobvunzwa kuti imunozoti azofa sei kana kuti akazotanga kutsvagwa nguvai zvokuti munosvika pakuti hanzi azotanga kutsvagwa. Indatombomuona because nguva dzamutaura kuti munhu akatsvagwa ka nenguva dzandamuona azvakasiyana totari zvoti ndaitoziva kuti pane zvinogona kutoitika kumberi ka ndaigona ndakatotora foto ndinaye ka so ndaikwanisa kutozopruvha futi pamberi pano kuti imi nozvoni matanga kutsvaga munhu nguva idzodzo sei uyu munhu andani naye but zvisine yazvo pangonakirawo ngoti pazongoita mumwe munhu kuti ane foto riri padhuze rakaonekwa kuma6 haisi i26 kaidzi ini ndinatomona mapasi 6 ndichotenga douro apa mukatotaura mese indikuti nditaura apfana kuti ini chero ndichipfuura handi ndongotadza kutanga kutomhoresa but ini ndisati ndatomhoresa ndotanga kutoti saka ndozvangofana ipa atanga kutonimhoresa kuti mukoma bo here yatoti bo kuita sei mfana wangu handimbondidzvanyira ega ndati time ndozvandakumisa kutotaura naye zvoti ndinganzonzi hanzi ndikazotarisa kuti munhu yeye hanzi afa ka vananyatsotaura ichokwadi. Uye vataura vachiti kana rwuri rufu rwaMwari Kevin azore murugare asi kana rwusiri Kevin arwise ega. Chikunzwa nyaya ya Kelvin akaonekwa akashayika kuno rekopi tichitaura nehama dzake vanoti ivo murungu ari kuti iye ainzi akashayikwa zvekumasikati kuma3-4 asi tikunzwa kuti imimi makaona Kev mungataura kuti imimi makamuona nguvai uye makataura naye here pane zvamakaita naye here? Ini ndakamona I think zanza kuma26 zanza to kuma26 ticho pane munhu akatenga something basa make block nzire K24 but nditi kozi kazhinji kacho ndini akandirapa zvinje kuti munhu ada kutakurwa anogona kunditi tsvagira munhu transport chichi but nditi koma keda tsvagira munhu transport ada kutakurwa block rakada kuenda paGulf vandati alright ani mari munhu yobati $3 vandati aishoma gaweziri munhu yobati ndokupai $5 vandatotakura block rene shamwari yangu yandoshanda kubva mubasa make kubva mubasa zvichireva kuti aive mubasa kuma26 zuva ranga rakutono pinda muna mai rangu ranga rakutononyora saka imimi hamuna pamambonzwa kunzi Kev ari kutsvagwa ari kushayikwa dina anogotsvagwa sei kozi angatori mubasa make saka ndanga achitsvagwa hadina patikambozi mapedzisira kuona imimi munhu akanga akataura nemi airatidza kuti ari kurwara here nguva yamakataura naye kuma6
azvanga angori mazuva ese angangori normal like mazonzwa emimi mangwana Finzi Kefa aonekwa kugoma akashayika makazvitora sei? munhu akatondiudza ndakaona vanhu vachomhanya apa ndakatotadza kana kuti yazomona ndakati handikwanisi kunomona kozi munhu angati naye nesu saka handakatovadziva singaiti so ndakatoti handikwanisi unomona ndo zvinhu zvandakaita kozi zvinhu zvekuti taisambozvifungira kozi munhu wandakashanda naye nezuro kumanheru infect ndakatopedza kutomona ndibva ndatoenda kumba infect handikati ndakapedza kumona ndakatomusiya mubasa make toita zvataita mari yacho tabva tatoishandisa ndibva ndatongoti ndakuenda kumba saka kuti nditi ndizonzwa mangwana unzi munhu afa chinji akatondishamisa munhu angati naye nezuro akatondipa dhiyo rekuti ndakatoita $5 mambo ungonzi afa so chinhu zvakango pamabasa apa ipapa paunoshanda panowanzovharwa zvekumanguvai uye imimi munhu mungatere nguva idzo dzamapedza kumuona munhu angakwire futi kuno kugomo ozonzi nekuda kwekurwara akaonekwa ari mumajokotwa akashayika handikati hazviite kozi iye mostly vanhu vazhinji vangu vatovhara so iye kuti ndinzi akazokwira mugomo handisikaziva kuti anenge achitsvagei zvake kozi kwangu atosviba kozi basa make mamusina munhu ndiye angari ega asi hazvingakushamise here kuti nenguva idzodzo munhu ozonzi akakwira kugomo ndokwakaonekwira akashayika ikoko izvi zvotoshamisa kozi nguva anenge achienda kupi achisiya basa rakavhurika mushopu makavhurika handifungi kuti anenge angambokwira mugomo achitsvagei handisiye kuti vamwe vakomana vaiputawo but kunditi ani chaangakwira kozi kwangu akutosvibaka akakwira mugomo obva ati ndakumbonokwira mugomo ndobva ndazodzokera achisiya shopu yanga yangove kuti vanhu vese vangovavhara kana nesipeti tatatovhara tatakutonakidzwa pakabva wakari pasaipa vanhu vese vangovavhara saka kunditi akakwira mugomo nienda kunyepa zvamungade kutaura henyu pamusoro perufu rwaKevi tinonzwa kunzi vanhu vanoti vakafa vanonzwa even kuna iye Kevi wacho zvamungade kutaura ndikangoti kana ruri rufu rwaMwari aiwazorora murugare munengena asi kana pane munhu ari behind rufu rwakwe handizivi kuti Mwari anomutongosi ngaatongwe ndo zvandingataura kozi rufu rwake handikamboti nderekwaMwari Kevi akangofa zvinhu zvekungoti hapana. Hanzvadzi tauyawo kuno kutanzwa kunzi iwewe ndiwe wakaona mutumbi waKelvin. Ungati tsananguriro here kuti musi washayikwa Kelvin wakapedza kumuona nguvai? Musi wakashayikwa nanga nditori naye taswera tichisenza tese zvakanaka fana. Atoratidza kuti munhu anga asina zvinhu zvaita sei zvaimunetsa. Asi sine musi ini ndakatanga kubva kubasa. Ndatobuda akauya murungu wake anowanzoya late hours after work kuti akolekte mari yanenge asenza. Akauya bva amusha aita amusha to his own words vatondifonera. I remember call yake ngere 8:12 achindifonera achinditi wamboonawo Kelvin rasiya pabasa panguita sei pakavhurika chichaenda nenguva ndakamumirira asitomboona kuti ari kuti ndikati kana chimutsvaka andanifonera wambomufonerawo here kuti unzoti ari papi achibva ati foni yakaita sei asiya mubasa anongona ndikangoti alright semurume mukuru kumudze kupanikana kuti asei kuti hanzi mudzi washaya munhu angotovapa. Saka there's this other day panozouya mukomana wepanumber 30 apo achida kuuya munhu waida kuuya kuzoona apa ndiye akatotudza akati amana pane munhu akarara apa asi murariro wakaita munhu anenge akafa. Chitomuti waiwe kuti akafa zanzi akangorara zvimwe zvezve zvingozvikanda zvezvende akutoratidza kuti is all out. Ndikatomuti munhu wemumba ikati munhu wepanze zvanzi munhu wepanze. Ndikati kana ari munhu wepanze wasiyei magunduru ndo zvanoita sei ndo zvaanongoita anongorara everywhere atori pamba pake vatatokondinya nezvata kuti ndichitodzika pa kuti nditewe ndopandakazoti kanitarisika pakunzi pakarara munhu wacho chinji ndakatanga kuriko kunesa ranga ri trouser worksuit yake aipfeka so ngiri negrey nemalaini nebhutsu dzake mapusha eblack aya wamaziva mapusha edu ariko mazuva anaya ko Kelvin ko kurara pa kudya kwako rudzo warwara here ko inde wakarara pasi apa no hanzi pandikubata kakuti ndimusandure kudai so ndakazonzwa kuti amiri wako ngwakaoma semuviri wemunhu asina mweya zvatoratidza kuti ane achando akaita kuoma kozi akamuvha akawa ndichimupindura dai so ndopandakaona ndinonzi chibva pamuromo wake kozi paine ropa rizhinji raibuda rimwe racho ranga ratooma toratidza kuti anga achingobleeda excessive bleeding. But chakanika chamidza manje anga asina chironda ndakwanisa kuona chironda chekuti titi
munhu kana kuti arovera kana kuti aita sei adonha ende chinhu chaninetsa kuti kevha nekubasa ndofunga wandosanza wese kubasa kwakevha nokuziva kubasa kunotogarika kutori nemachiya nemasofa nemafeni netv ko kana wabatwa nehope kana kuti warwara kana kuti wanyanyodhakwa wadi kuenda chi ndo chinhu chakatanga kunyanya kundinetsa kuti nditizotouya pano naiwe kevha ko wakarara ipapo uri kuitei. Unfortunately anongoziva kuti anga atofa. Saka zvanga zvichitaura kunzi vamwe vari kuti kevha akashayikwa pane vakatanga kumutsvaga zvekuma 3-4 imi makambochinzwa kuti kevha ari kutsvagwa? Zvekuma 3-4 ndezvekunyepa. Why? Because last photo randakatora ini naKelvin tatotese pabasa saka rinototi 1741 tatotora picture naTawanda for yourself pabudikira kumashure ndatomusiya paba 1741 which means to 6 kana kevha akashayikwa iyi ndo is from 1741 izvozvo zviri kufuta up to zvichikwidza until pakauya murungu wake anzosati akauya nguva yakozi handisipo. Saka zvokuti munhu akatsvaka kumatrinech vanhuwo ndo vanenge vakuita sei vakupa midziro zvimwe zvekuti uyu akagara atsvaga aenda kuporisa aita sei. Asi chandoziva ndechoti pana Ashe iye ndichimubvunza kuti ko iwewe kunzi wakaenda kuporisa akandidudza akati inini pandakashaya mufanira kubasa ndatofunga kuti pamwe semunhu anoputawo forge kana kuti asichi aenda kubhesi pamwe asungwa nemapurisa kana kuti hamino zvipande zvaaita bva atoenda pakebhini kuenda kwake kwaitaura akati ndifunga kuti akaenda achinotsvaga munhu mumasales kuti hamuno here mufanira wangu muno muchichi pamambosungawo kuno kuchichibasa wangu akavhurika that was his cause akabvunza but it could have not been after 3 because 3 anga asati ashayikwa kevha akashayikwa kuma because last scene yake 1741 which means akashayikwa from there on zvichienda kumberi. Ndinongoda kachi whatever zvachaita kamunhu haadzoseke kechipiri asi zvatokwanisa kungoita kanjekuti tingowana solace tingonzwa kuti zvakafamba sei chii chikonzero chakazoita kurasikirwa nemwana mudiki kunorwadza munhu wekuti anenge asati amborarama haana chaataita tichiri kutogadzira upenyu hwedu and suddenly hapachisina saka chatinoshuwira kuti isusu tinzi mwoyo wedu wagadzikana zvinoda kuziva kuti zvakafamba sei kuti Kelvin azonge akuwanika apa akafa nekuti hapana kana munhu akakwanisa kuburitsa kana vanoona kana ingava forensics kana ingava mumararamiro yedu chatinongoda ndechoti tinzwisise kuti ko chii chakatora nzvimbo